Baba, we're in your presence. Let it rain. Oh, your rain. Let it fall on me. We're in your presence. Let it rain. Oh, your rain. Let it fall on me. We're in your presence. Let it rain. Oh, your rain. Let it fall on me. We're in your presence. Tinokugamuchirai vateereri veEvangelist. Ndinoitwa mufundisi Trymore Muparinga. Ndinoparidza Kingdom Message Series. Donzo redu nderekuti vanhu pfungwa dzavo dzivandudzwe vave neunderstanding yeKingdom yaMwari. Nokuti nhau yeKingdom nderelationship, ukama hwemunhu naMwari. Isinei kuti unopinda kereke ipi. Saka tinokutendai mose munoteerera vhangeri. Haisi nyaya yematransfer kuti uchinje kereke yaunopinda, asi kuti inyaya yekuti your mind must be renewed so you can walk as a son of God in the kingdom. Nokutendai Mwari wakuitire nyasha zvikuru. Father, in the name of the Lord Jesus Christ, because of this message that has been preached today, may your mighty hand touch everyone that is emotionally having a plan against their lives. Thank you, Jesus. We cancel it in the name of whatever plan that the devil has upon everyone that is here. We cancel those plans. If there be any meetings that spiritual beings are having against their lives, we disrupt those plans in the name of the Lord Jesus. In the name of the Lord Jesus Christ, give them joy, prosperity, peace, and harmony in everything they do. I decree and declare, I prophesy prosperity. We thank you for the evangelist's life. Increase him and increase them, and they shall be increased. Prophesy with my eyes closed and with my eyes open. Destiny is in somebody anointed by God to be your companion. In Jesus' mighty name. Chiprofita chakapera, zva deliverance zvakapera. Kokungoti takapera mazviri. Zvakiri hatingiti vanhu. Ane vanhu kwavida kuti vaende. We all fall short of the glory of God. Whether unomira zvakadii kana pasina Jesu, you cannot qualification yekunzi muKristu, it's because of Christ. Without Christ, you cannot. Kuti Mwari vakadanyika nokudaro vakaipa mwanakomana zvakatotanga kuitika kupiwa kwacho. Saka iwewe kana wauya kuzonamata hausi kutsvaga kudiwa, uri kuuya kuzoita rudaviro murudo rwaMwari wacho anotokuda. Tikati chinyore pasi kuti unoidi. Ukazviona iwewe zvisina musoro, but uchingoidawo zvako, isaini yekuti haichabvawo kumusoro. Zvanzi kuna akaingwa nevaenzi parebo manje. Akaenda kumba kwemwe murume akanonoka. Zvanzi shamwari muka. Ndaingwa nevaenzi ndipo 3 locks ndipo chingwa. Ndaingwa nevaenzi akaramba achinoka, ndaingwa neshamwari yangu akaramba achinoka kusvika murume uyu akamuka akapa munhu chingwa akaendesa. Harina kuti ainoka kushamwari yake, rinoti akaingwa neshamwari yake akanonoka kune umwe murume. Kureva kuti munhu uyu hatina zita rake, uye hatiziva kuti ndiani kune uyu, but uyu tinoziva kuti aingwa neshamwari. Kwakuenda kune munhu asina kutaura kuti shamwari yake, waanoziva kuti ane chingwa. Ndobva asvika akati, handisini ndiri kuchida, kune vauya. Uyu chaakamukira hakusi kuda uyu, kuda vainga uyu. Ugava munhu ari so responsible
favor can flow through you. And now God is very faithful. Saka uchiona kune vamwe vanhu vari successful ukatarisa zvavanoita iyo itori picture yekuti that's why Mwari akavadaro. For example, murume anonzi Drive Masiwa aine inonzi Capernaum Trust yekudzidzisa nherera. Hauone here kuti shuwa Mwari anoziva type yekupa vanhu mari. Kungotora nherera woendesa kuchikoro kureva kuti Mwari pfungwa iyoyo akaiona muna Strive. Haana kuona Econet, akaona nherera. Zoenda sei kuchikoro? Idea iyi Mwari pavari kupa kuna Strive havasi kumupira nyaya yekuti vanhu vafonerane, ndeyekuti pakufona ipapa nherera dzidzidzi. Kana usina chaunonongedzera chinoita kuti upenyu hwamwe hushanduke, chauri kutsvakira blessing, Mwari ari kutoshayawo chekunongedzera. Imbooni chaunonongedzera kuti nokuda kuti tinoda izvo. Kune vanototyirwa naMwari, kunzi uyo akapromotwa anochinja mukadzi. Mwari vanotozviziva kuti mari isipo dai wakabva. Saka pese paunoita munamato wemari uyu, Mwari vanoona mukadzi wako achirongedza. Yoti I believe God for promotion. Mwari vachiona adzimai achirongedza. Mwari voti zvandiri kuona msiri. Kune zviri mauri nokuti Mwari vanonzvera moyo. Muromo unogona kutaura zvisiri pamwoyo. Pana shefu watairemekedza kubasa aiti aenda taisara takwenyana kuti ndo stupid man. But paanosvika patiri toti mamuka sei boss, achingoti pfurei kuti ndo balance. Iye anoenda achiti vapfana vari kuti boss, gamba chati boss chasara chichiti balance. Why? Kuda kuti boss abva pamuromo but balance ndiye ari pamwoyo. Saka Mwari chaakanakira anonzvera moyo. Samuromo paunoti Mwari ndipei kubudirira, ndipei zvakati, Mwari vanobva vaenda kumwoyo kwete pamashoko. Voona kuti mumwoyo munei kana tsano vaita mari yavo. Moonekwa muri nyika dziri kure. Moonekwa vana vako vachitambura neblessing. Mwari voti zvandaona mumwoyo ndo zvaakunyimisa zviri pamuromo. Zvandaona mumwoyo ndo zvaakunyimisa zviri pamuromo. Zvichifanana nemukomana apfimba musikana. Musikana anotarisa, ari kutaura wacho. Zvaataura ndo zvaanotodawo zvekuroorwa izvo. But tiri kutaura chacho manje ndo chamaka. Tikuroorwa ndoda but anondikuwadza apa kuchekerezwa zvekuti munhu anosvika pakuchena musoro asina kuroorwa. Vanouya vachitoda kuroora vachiwanikwa, but iye achiti akatarisa oona kuti uku ndo kunenge kuri kungoroorwawo. Ini ndoda kunyatsoroorwa kuti ungoroorwawo. Uyo angangodaro achitaura zvandoda but haisiyo mhando yemunhu ingagare nayo. Kureva kuti pari kubva mashoko pakasagadziriswa mukagadzirisa mashoko nokuti kare language yevanhu inoti kana uchipfimba unoda sweet tongue. But guess what? Sweet tongue ukava nayo iwe life yako isiri sweet. Unorambwa sweet tongue iripo. Haungati zvakaboka une china kuti zvakabvaruka une sweet tongue. Wega unoti ukatoona musikana wacho achipfuura unoziva kuti mashoko ndinawo but type yangu manje. Nokuti munhu wari kuapproach haashande nenzeve chete, zvese nemaziso. Sweet tongue ingangoshanda kana uchipfimba bofu. Anoona pane basa tangu.
Zvino Mwari wedu harisi bofu, anoona. Saka minamato inotapira haisi nyaya, upenyu hwako ngautapire mukutya Mwari. Matthew 6 verse 6, kana maakunyengetera Mwari vanoona zvamunoita, kureva kuti izvozvo zvaunoita izvo ndo chimwe chikamu chinoanzwa mumashoko auchataura. Saka kunoda kuimbuvwa tsano hapasi paonaiti muchiti makarurama makatendeka, iwewe mbotendekawo ururamawo. Iyoyi haisi yabhishopu kanani, iya yako. Nokutinzwa kune zvinoshedzwa nekururama, kune zvinoshedzwa nekukumbira, kune zvinodanwa muwaifu mako zvafana nemagneti. Nyangwe ikava nesimba rekudhonza simbi, plastic haidhonzi. Kwaite kuti simba raenda, but type yauya haifarirwi. So kururama kwaMwari kunodaro kana munhu akurarama muzvivi kuti unogona kutambura Mwari ari kuenda achiona. Zvinogona kutokuomera ukafunga kuti Mwari wacho hakuna, but saini yekuti ariko mukuomerwa hakuna ari kufambirwa here. Bvunzai ivavo kuti munofambirwa sei zvichioma. Vanhu vakangwara vaifamba naMozisi pavairumwa nenyoka vakaita research kuti idzi nyoka idzi tikarwa nadzo dzakawandisa, ngatitsvagei pakati pedu asiri kurumwa. Vakaona kuti mhoze haasi kurumwa, taurai namhoze uyu. Mozisi yanga isiri ngirozi, aitofamba nawo murenjeso, nyoka dzikabuda, nyoka dzikatoudzana kuti siyai mhoze. Munhu ngarumwe but mhoze no. Saka zvaitova kuvanhu vachitoona so kuti nyoka dzinosarudza dzine type yadzinoruma. No matter nyika yasumuka disaster yakadini, but presence yaMwari panyika iripo unoionera pane vamwe. Zvino chauchaita chii? Kuenda kune vamwe vacho vane presence iyoyo. Savanotaura naMozisi, namata kuna Mwari abvise nyoka. Ndakati iyo ndoera, audze Mwari zvekuita. Kana uchinamata hautumi Mwari zvekuita, zvanzi taurira Mwari wako abvise nyoka. That's why Mwari wacho asina kudzibvisa. Kana ukaiverenga nyaya yacho Exodus 17, haana kudzibvisa. Ane nzira yaakashandisa. Akatoti kuna Mozisi, gadzira imwe. Kuda kuratidza vanhu ava kuti nhamo haipere nenzira yamaifunga. Nzira yauri kufungidzira kuti ndo ingangopedza dambudziko rako haisiriyo yega. Mwari ane nzira inoshamisa. Mozisi, ivava vari kurumwa vataurire, vakupe bronze, ugadzire imwe uise padanda. Saka vanhu vachirumwa Mozisi achiparidza. Kuna rimwe vhangeri rikureva vari kurumwa chete, vanhu vachirumwa nenyoka, Mozisi achipinda mukati mavo. Tipei bronze, tipei bronze, tipei bronze, tipei bronze. Tikurumwa titaura zvinoendesa nyoka kuti iyo itori nyaya yenyoka. Pane pamwe kuti Mwari vari kugadzirisa nyaya yako, vati vanotanga vari kutaura bronze. Tipeiwo bronze, tipeiwo ndarira, tipeiwo bronze, tipeiwo kopa. Nyoka hadzisi kumira kuruma. Shoko riri kutsva. Saka zvako munhu ari kurumwa kumboteerera vhangeri, vani kuteerera kurumwa. Tine vanhu vaakuziva nhamo kudarika kuziva Mwari. Aya, kune vanhu vanoziva nhamo gururu. Ukatomuudza kuti zino riri kurwadza, anoudza kuti manje nzeve vakuru. Anoziva. Anoudza kuti idiki. Hauna nhamo yauchamuudza, akati nhamo, anokuti beta.
Takavharirwa 1 week pachitokisi tabheta ndakaita 6 months chero nhamo yawataura idiki tinoti ishasha ina nguva yake zhinji iri kupera achiziva matambudziko kwete anoapedza. Saka ndichikudza Jesu chaiye, Jesu ari panyika aita akabatsira munhu akapedza dambudziko remunhu, haana tsananguro dzaiudza munhu, aitaura nhau yekubhilivha kwete tsananguro. Orega ndikutsananguro chakaipira tsananguro kuratidza kuti hadzisi biblical, dzine dhenja yekudai so. Waita rofa for 10 years, woshandirwa wonzwa kuti anga akakuroya ndibamunini wako. Iwewe wairoiwa nabamunini wako, washandirwa nemuprofita wonzwa kuti ndeuyu anga akakuroya. Tsananguro idzodzo dzinoroya futi iwewe haugone kuita forgiveness. Kuroti achanyanya kuroya munhu achakuudza anga akakuroya. Nokuti Bhaibheri rinoti pese pamunoita prayer makumbira kuna Mwari munobva mapedzisira muchiti mutiregererewo sekuregerera kwatinoita vanotitadzira. Imagine iwewe you are still a baby mukunamata, wodzwa munhu akakuita rofa for 10 years. How are you going to forgive? Forgiveness is subject to ombe varume. Nokuti inzwa mumwe anogona kuitora izwai akabirwa foni haidhure, but ukareperwa mwana uchaona kuti kuregerera inyaya hombe. Ukabirwa boots kuregerera unononge inyaya diki. Ukabirwa mota unotoona kuti haisi nyaya kuregerera. Takati Peter akati expose kuna Jesu, vadzidzi chaivo vakabvunza Jesu, ko munhu akatadza toregerera kangani? Havasi kuti toregerera here, vari kuti tipei mafigures yekuregerera taida, but tipei nhamba tinyore. Why? Vari kuburitsa pachena kuti nature yemunhu haigone kuregerera, nature yaMwari ndo inoregerera. Saka vanhu vakashayiwa umwari vakaudzwa kunzi regererai, iyoyo haiitwe nevanhu, inoitwa naMwari ari muvanhu vacho. Saka uchiona hausi kuvaregerera. Kana pakatoparizwa kunzi regererai, unomboregerera nhasi mangwana kuti aiwa ndichaita. Nokuti as long Mwari asiri mauri, iwewe haukwanise. Mwari akasararama mauri, zvaMwari haugone kuzviita. Remote ukava nayo yeredio ukaenda nayo paTV unoona isiri kushanda, kwete kuti yakafa, inoshanda paTV. ndeTV sei remote yeTV ishanda paTV? Zviri muTV ndo zvakasetwa kuti zvipindirane nezviri muremote yeTV. Kureva kuti kune zvinhu zviri common uku nekuno. Remote yegate haikwidze volume yeTV, but ese ari maremote. Why? Nokuti kune zvegate zvinoiswa muremote yegate. Dambudziko rataita zvaMwari matiri hamuna, toda kuti zviitike kunze zvisina kubva nemukati. Toda kuti minamato yedu ikriete zvinhu, gamba unhu hwedu hwakakrieta zvisiri zvokani. Karekta yako ine zvibereko zvainokupa, zvekuti izvozvo kana ukazvipindira muprayer, Mwari the way yavanokwanisa nayo ndeyekutsura iwewe kuti zvinhu zvacho zviitike, kwete yekukuitira iwe uri type inoita kuti zvisaitike. Munhu akadanana nembudzi, it's not a problem, panozongonetsa ndapa
kuti vanondorara kudanga here kana kuti kubedroom because vanofanira kuenda kwemumwe wacho. Love inenge yakanaka masikati but kana kwavira manje vaviri vadanana vachaseparata chose. Uchaona kuti wewe unenge unowirirana naMwari kwakachena pazvinooma nowachinoenza kuti ndinenge handina mate. Why? Hauna kufanana naye wakafarira iye. Haunondinzwa. Mwari ada vanhu akava munhu. Mwari ada isusu akafanana nesu. Airozoti love yacho haite kuti ndivade ndiri Mwari wovari vanhu. Beta ndive munhu. Tidanane musha ndombonogara kumarenyi kwawo ndozovaudza kuti muchauyawo kwedu. Kureva kuti izvozvo akagona kuzviremekedza kufanana nechaari kuda. 2 Kings chapter 13, the last miracle yakaitwa nemabhonzo aElisha haina kuitirwa munhu aifamba, yakaitirwa chituna. Kureva kuti blessing yanga yasara mumabhonzo yaitoda kuti munhu wacho atanga afanana nechichaita. Dai pakaenda mpenyu anorwara kunobata mabhonzo aElisha haaipora nokuti chachasara muna Elisha iresurrection power. Saka paitodiwa anenge afa, anenge afanana nechichaita. Problem yemutendi wanhasi anofarira Mwari haadi kufanana naMwari. Oh yes. But iye ndozvaari kuda matiri kuti tifanane naye. Ndozvaari kuda matiri kuti tiite saiye. Ndakati dambudziko raAdhamu paakapfeka mashizha. Dei iroro Mwari vakauya vakamugadzira zvokupfeka. Mazuva ese Adhamu asingapfeke Mwari havana kugadzira hembe. Dei raakapfeka Mwari ndopa vakati munhu ane problem. Aiwa usundinzwa. Adhamu aona kuti akashama kwakutora mashizha kwakupfeka. Mwari kwakuuya kwakupfekedza akapfeka. But mazuva ese vasingapfekedza asina kupfeka. Kureva kuti yaitwa naAdhamu iyoyo ndo yaakurwadza Mwari, but Adhamu achiona sekunge inokafa. Adhamu waraiti kupfeka una. Revelation yobvayati the lamb was slain before the foundations of the world. Kureva kuti maskins anga ari already provided, but the revelation was not yet there to Adam. Chapa Adamu kupfeka mashizha iko kune matewe. The lamb was slain before the foundations. Gwayana rakadeura ropa kumavambo enyika. So gwayana radeura ropa. Ropa nderekunatsa zviri, skin ndeyekuti munhu apfekedzwe kunze. Saka toona vhangeri raJesu rinonatsa mukati nekunze, harinatse mukati chete. Iroro nderevanyengeri kuti zvekunamata ndezvemweya chete, zvekunamata ndezvemweya zvinoguma zvaakuoneka panyika. Kunamata isi chirwadza ndeichi. Satani waunonetsana naye iye akatotongwa, anotozviziva pachake kuti kudenga handichaenda. Saka Satani haafaitire kupinda denga yake nyaya. Even akachinja Satani akava right, akatongwa kudhara. Saka anotozviziva kuti kuva bhoo kana kuipa yakapera. Chaanonesera iwewe chii? Iye akatongwa kare. Chaakuda ndechekupuruvhira Mwari kuti imi mamusi right, ndini ndiri right, saka vachiita zvanoda inini. Saka ndichiti kusanamata Mwari kutsvinya
Lucifer kuti wandu otori nani yakati sikatangomisa chinani basa Satani kampeni iyo ndo yasara nayo kuti ndikawana vanhu vakawanda vekenda nawo gehena Mwari ipapo nyangwe akavapisa achanyatsoona kuti inini ndini ndaiwina nevanhu ndarika iyo Satani haasi kufaitira denga ari kufaitira kupuruvha kudenga kuti ndiye anenge anodiwa kudarika Mwari sangwarira kuti uri saini uri kushandiswa naSatani sesaini yekuudza Mwari kuti hausi right kusanamata kunomira mushe kusanamata iproof yekuti Satan is better than Jehovah ukaona singanamata uri kuenda kusaizi kwa Lucifer oti Mwari uyu adangomisa zvisina basa ndosaka Satani akapanduka ari right nokuti Satani denga hachapinda chavari kungorwisa chete kupurufa kuti makandirambidza kupinda yenyu bani takudatidzai kuti hamusi right vanhu vanoda inini mudarika inini zvekuti ukaonekwa usinganamati naMwari uri saini yekuti uri kuedza kuudza Mwari kuti hamusi right saka usinganamati nokuti hatinamati kuti Mwari vave right tinonamata nokuti takatoziva kuti vari right kusanamata wato mucherechedzo wekuti uri kuedza kutsigirawo Satani kuti Mwari asi right zvoshuwa handida kuti utya chatadzisa iwewo nokuti nzwa pawakasikwa hausiriwo wakaronga hausiriwo wakazvifunga Mwari ndiye akafunga nezvako akakusika iyewo kuti ndinamate ende uchimunamata kudaro kunamata kwacho hauna chaunenge uchimuitira zvaunofungidzira kuti uri kumuitira unenge uchitozviitira iwewe rega ndikutsanangurira bese patiri kuita zvinoda Mwari zvatoda zvinoita kunza vari kuita zvinoda Mwari zvavo zviri kuita kureva kuti kunamata hauna zvauri kuitira Mwari inzira yekuti zvakanaka zviitike mulife yako zvekuti kana usinganamati isaini yekuti wakazvimaka kusanamata kuzvimaka nokuti nzwa munhu haagone kuvenga akamusika imagine unotoda munhu akasikwa kutoti I love you Mwari akakusika hausatotaura handizoti vakadzi vangani otovasikana vangani okati I love you handirari ndichikufunga Mwari chaiye akakusika uri kutoda zvakasikwa naiye iye wacho uritombomona vanzwi veshoko vakafanana nevavaki vedzimba vese vachivaka dzichipera but zvanzi panouya dutu yakavakwa pajecha inowira pasi yakavakwa padombo inoramba yakamira kureva kuti for the meantime it's not easy to judge the right man, the one right, standing right in the things of God, but wait for a storm. Nokuti even a foolish builder can finish building. Zvitendero zvisirizvo zvinogona kutomboonekwa zvine mari dzavo dzanofunga kuti ndiwo. VekwaFaro vakakanda tsvimbo dzikava nyoka. Kwete vaMwari vekwaFaro. VekwaMwariwo futi vakakanda tsvimbo dzikava nyoka. Dzese both sides inyoka. Rufu yapapi pakumedzana. Saka imbomira kushaina nenyoka dzako. Mira une zvinoitika manje manje.
imbomira kushaina nepromotion usingatye Mwari panosungwa munhu manje unoziva here kuti Moses atsemura Red Sea vanhu vakakrosa nevasinganamati vakambopindawo vaitotera type iyo munanda kayo uri kuinjoyiwa nevanotera kwete vanoteerera ndobva watopindawo so chavasiri kuziva manje kuti panovharwa nguva ukaona zvakanaka zvichiitika mulife mako iwe usina kumira zvakanaka muna Mwari ityuka usafara hauziva kuti vanovhara nguva ukaona uchingodiwa so iwe usina Mwari ngwarira kuti kudiwa uku kune rufu vakateera vana veIsraeri kwete kuti vaitoteerera Mwari vachitoda kuuraya zvaMwari vakatopindawo paRed Sea yakavhurika Mwari kwakuti kuna Moses yanguva yekuvhara Mwari vachitoziva kuti mune vanhu Mwari anotoziva kuti mune vanhu mukati umu munovharirwa saka haisi nguva yekuteera vanhu vaMwari inguva yekuteera Mwari yatiri kurarama kuteerwa vanhu vaMwari vana veIsraeri but vari kuteera havawirirani naMwari wacho saka nyaya haisi yekuti une munhu wake una Mwari wacho here wemunhu iye ndakati revelation yaikashaika machechi vanoita basa nokuti nyaya ndei Paul anoti follow me as I follow Christ, follow me as I follow Christ. Nditeerei sezvo ndichiteera Kristu. Kutizivisa kuti mimi kana muchinditeera chamunofanirwa kutarisa handisi inini wandiri kuteerawo. Follow me as I follow Christ. Kunati Kristu akabva, there is no need to follow me. Oh yes. So revelation yekuteera vanhu yakanaka, but zivai kuti munhu wacho anoteerani. Oh yeah. Mungangoteera Paulo asina Jesu kumberi, but ari Paulo. Unoziva here kuti Judas aiteera Jesu kuti atengese Jesu, ndo yaakainga uye muchikwata. But paituma vanhu kunoparidza achiparidza, but yaakafambira chaiyo yeungomunyudzi. Jesu achitoziva kuti anondinyudza ari pano, pakati penyu pane one achanditengesa. Ko kana muchiziziva bvisaika, Jesu anomusiya aripo. Izvozvo ndo zvaifanira kuzivikanwa naJudhasi kuti kana asiri kundidzinga kureva kuti ane nyasha pamusoro penyaya yacho, ndibeta kutogara naye pasi kuti ko kana akutengesa inozopera sei. Mira unzo unoziva takaura Judhasi chakaita kuti aende kunozvisungirira, hachisi chitema chaakaita ichi. After kuchiita vaakanotaura nawo, akanobvunza vakuru vechechi, aenda nemari yacho kuti murume wandatengesa uye haana mhosva, mari yacho. Vakuru vechechi vakati ibva pano nemari yako. Ndobva akati kana chechi yakuramba munhu, Oh yes. ndonga kana Mwari achada. Amen. Barega ndikuti kune chechi inogona kukuramba Mwari achikuda. Yes. Chechi dai yaiziva kuti murume wawatengesa ari kunofira vatadzi, yaifanirwa kumuparidzira kuti garai makabata mari, munoregererwa mai manje mukaitsenga. Unozati mari yakapiwa Judhasi nekuda kwaJesu yaiva suppose kudyiwa naJudhasi, dai aiva nerevelation. Unozati Judhasi akapiwa mari nokuti akazivisana kuti ndiye Jesu.
Iyo cheta katoichikira. Kune mari inouya kana wamuziva. Oh yes. Ukangomuziva kungoudza vanhu kuti ndeidzi Jesu wauchiotore mari yako. Tarisa murume anonzi Zakeo aiva nemari dzevanhu mumba, but Jesu paakapinda mumba maZakeo haana kuparidza kuti dzorera mari dzevanhu, handidi type yakadaro. Zakeo mari akanzwa mari kuti wandakagara nayo iri munomu haifarire. Tine zvimwe zvatiri kushumira vanhu izvozvo havambofa vakazvigona kana vatiri kushumira vacho vasina wacho watinoshumira mavari. Zakeo haadi munhu anomuudza unzi kuba kwakaipa, aizviziva saka akazodzorera. Aingoshaya simba presence yaMwari maari kuti adzorere vanhu. Ukariverenga hapana pakatorwa naJesu kunzi dzorera mari titaure musha. Ega akati Jesu achidya iye akanoturunura mari dzevanhu akati patebhuru zvanzi Ishe muchingobuda muno ndikunodzorera mari. Waparidzirwa nani? Hapana. Umwari ukazara mukati mehana yemunhu. It's easy kuita zvinoda Mwari. Vanhu varikudzidzwa kuita zvisiri mavari. Yes. Unoziva zvakafanana nechirungu. Ukaona wakutaura chirungu wakachidzidza hachibude pachisina kupinda. Chiri very start. Kana ukachifarira kana isina kubvira chapinda inongogumira pakuti fucking. Azoona munhu akagumbuka anotira kutaura chirungu achibuda. Hasha dzipe chirungu. Kuna kuti akagumbuka ndakupinda muEnglish wonzomvoti. Hasha dzimbopa English. Chikoro ndochinopa English. Zvakapinda ndozvauchakwanisa kuburitsa. Shungu hadzigone kukupa. So munhu akashayiwa umwari akapota achiudzwa zvaMwari. Jesu ndopa anoti hazvina kunaka kutora zvinokosha tokanda kunguruve. Example iyoyo iri very rough, but zvainoreva ndeizvi zviri kunzi kana munhu ane nature yeunguruve kumupa zvekingdom kunenge kuwesta. Why? Anotsika-tsika. Kureva kuti zvinokosha zvinoda kuendeswa pamunhu anoziva value kuti zvimukoshera. Yes. Amen. Abvunza mbavha kana ikatoba foni inodhura iyo haidhurisi. Chikonzero payasvikira madhuri. Anza nditoriwo mbavha wazvangu anaana chikoro basa kubira vanhu. Saka nakaba zvinodhura unganze $25. Kuti washiwa foni unotsvakisa kuti foni inoshanda. Blackberry $20 nyowani. Tai20 ndara tora kani. Iyo chiro chako kunetsa kuti ndadziona dzichiita 400. Uyo ari kuti 20 ende ndiyo chaiyo Blackberry nyowani. For you ndava 20. Value haisisiri yefoni anayo. Akachipa zvekuti kana babata chinodhura chinochipa. Zvauri zvine zvazvinogadzira. Uchaona kuramba mukadzi wawinayo akarorwa nemumwe munhu uchaona kuti wanga une simbi. Wega unodemba kuti hei ndomba unenge wakutenderera kuti uyatitaurirana nanisiri serious. Zira kuti mukadzi wako haana kuonda ari kuonzwa. Murambe uone uchaona kuti haasi mutete.
ndiwo wekuti zvikuru zvikauya pauri zvinoita zvitete. So Zakeyo chiri mari zvapinda mumba make kururama. Saka chaakuitika kubva muna Zakeyo chinotaridza chakapinda. Mari dziri kudzorerwa vanhu naZakeyo dzaimbobirwa vanhu naZakeyo. Havasi vanhu vati Zakeyo chiunza mari, but chapinda muna Zakeyo ndo chino shungu yekuti vanhu vadzorerwe chinhu chavo. Saka kururama kwega kunaita kuti karekta ichinje. Ukangoparidzirwa usiri munhu anotsvaga kururama, karekta yako inokunyimisa zvakawanda. Kumbira mvura nechinhu chakadai unopiwa 500 milliliters. Hazvinei kuti une nyota ye6 years. Ukangokumbira nechakadai inosvika uko. Haisvika apa. Kana nyota yako yakasvika apa unechi inosvika uko. Reva kuti vanhu vari kudhila nechawakabata. Capacity yako, kutya kwaunoita Mwari, kutsvaka kwaunoita kururama muna Mwari, ndo vheso inodururwa zvishuwo zvako. Hakusi kuchetera Mwari kunamata, kunamata kuteerera Mwari, nokuti kunamata nekuita munamato zvakasiyana. Kunamata kuteerera, kuita zvaanotaura. So tisati taenda muprayer room yatatamba panze apa ndo kunamata, yata kunoita muprayer room ndo munamato. Saka zviri zviviri zvinotyidzana. Kuti 3/4 yeprayer haasi mashoko. Amen. Nokuti pamashoko munhu wese ari right. Kana munhu ada chinhu anotaura musha. Wese ari kuda chinhu chaari kuda anotaura zvakanaka. Even iye asina kunaka anotaura zvakanaka. Asina mari yekuroora anoti ndatokuroora. Kana ada munhu zvakuna ada kuroorwa kuti aone kuti iripo iri mari. Nokuti kuda vakuda but havana. Choice nekubuilda character kureva kuti usati wapinda muprayer, icho chacho chiri kupinda muprayer ichocho chega chine basa. Rega ndikudze chinhu, ukarapwa nachiremba anokupa mapiritsi on the 2%, 2 muscat, 2 maneno. Iwe wotaiwa ndiri too serious, beta kurova ese 6%. Wapiwa anoshanda, but waane mashandisiro anokuwadza, but zviri zvinhu zvinoshanda. Kune vanhu vatambura nebhaibheri kakutambura chaiko. Iro rinoita kuti upenyu hunake. Kune vari pataiti nawo upenyu vachiti zvirimo. Mirandikudza mapiritsi anoshanda. Unotoudzwa kuti 2 muscat, 2 manheru, 2%. No matter how serious you are, niri na muscat. Ukarova ese kuseni ya overdose. Overdose, you create a problem, but chinhu changa chichiunza solution. Yes. Vhangeri rikashumirwa nemutoo usiriwo charakaomera. It's like a double-edged sword. Ibanga. Vanodiwa anonyatsocheka. Irori raita kuti vamwe vanwe doro. Irori vamwe vachisiya naro Bible. Ari kunwa anotokudza kuti John chapter 2. Auya Jesu akadhakisa vanhu. John chapter 2. Akapera wine, Jesu akavagadzirira wine. Baba, John chapter 2 ndo yakumisa ikudai. Kusvika kutadza kufamba ndi John 2 yeyu. Kuti zvirimo verenga John 2. Woenda kunoverenga John 2. Wonzwa nyaya yacho manje yasiyana. Jesu akachinja mvura ikava wine.
uya haana kunwa mvura yakachinja. Chiverenga ma-ingredients pabhodhoro. Vamwe vazviwanira vakadzi vakawanda naro, mumwe achiita wani. Same Bible. Vamwe vakanonamata kune dzimwe nzvimbo, vamwe vari kune dzimwe, vamwe vakapfeka zvimwe, vamwe vakapinda mabhatani chikaindi chese, vamwe vakasunga mabhandeji, vamwe vakapfeka nebanga nebanga. Mumwe akatorikumurira bhutsu Bhaibheri akapedzera akufamba asina nekuda kweBhaibheri. Kuti rakamuchekera bhutsu dzake. Abvisa bhutsu pane paari kuravawo, akapfeka ndora ari kuravawo. Vese vari kuwana pavo. Kureva kuti iri manje harichada munhu akangwara kuti aridudzire, raakutoda nyasha dzekuti mweya mutsvene adudzire kuti vanhu vagone kuziva zvarinoreva. Rega ndikupe example iri simple iri pachena. Mwari watiri kunamata isusu aimbonamatwa nerudzi 1 rainzi Israel. Vari vanhu vaakada akazvisarudzira ega, akati ndiri Mwari weIsraeri. Akatanga kufamba nawo, mamwe mashona ariko, machangana ariko. Mwari kwakutobuda pachena kuti handiswe machangano, ndiwe maIsraeri, ndambofamba nechikwata changu. Afamba nevanhu vake, akavapa murawo vanhu vake. Zvekuti ukaverenga pamacommandments anototanga achiti ndini Mwari wako akakubvisa Ijipita. Iwe nekutoenda Ijipita usati. Uchanyatsoona kuti hausiri wetype yaitaurwa ipapo. Rightly dividing the word. Ndini Mwari wako akakubvisa Ijipita. Zvakati. Kureva kuti isusu hatina kubviswa kulo, takagara tisina law yacho. Kune vakatoipiwa tatisina. Munhu anonzi Gentile haana kubva kulo achiuya kugrace. Ndiye akaingwa negrace nokuti even law yanga isina kumbominga. Israel ndiri Mwari wako. Samwari achifamba nevanhu vake ane milawu yaaiva. Nhasi akufamba nachero anoda. Marudzi akasiyana siyana. Mumwe muchangano, mumwe mundevere, mumwe muIndia. Chero wada Mwari, atenda muna Jesu, Mwari akufamba newe. Background yemacultures yakasiyana, zvese zvakasiyana, but Mwari akufamba nemunhu wese. Saka zvichikonzera kuti pave neinonzi New Testament. Nokuti the old one yaiva netype yevanhu, the New Testament yaane sarudzi yemunhu kuti ave type yake. Old Testament ndeye maJudha, New Testament ndeye munhu aakudawo. Saka veko manje ndovanzi imi mazvinetse nokuti muri ganga rangu, muri pa one place. Famba ibva apa enda apa, vaitofamba physically from Egypt chenda Canaan. Ndokubva vapiwa murawo wari pakati apo, zvakati amutye, zvakati amuite zvakati amudai. Nhasi ini ndatendeuka, ndoenda kunorivhura manje. Ndonzwa paitaurwa naMwari nechimwe chikwata, nokuti zviri mugaibhuku redu. Mukaidzi hadzidyiwe idzi, yedu aibate. Vese vari kudya vakarasika.
Mazviona tikuona pakati. Zvino Paulo bati kana old yanga iri valid, there was no need for New Testament. Baba is very sensitive and dangerous, but I will explain. Zvanzi kana sungano yekare yanga yakanaka, apanga pasina chikonzero pekuti panyorwe imwe. Saka pari kunyorwa imwe sungano, kuratidza kuti yekare inenge yakanyanyosungirira, iyi inonyanyosunungura. But manje bhuku racho nderekuti tirave ritibatsire Mwari muungwaru hwake muwisdom yake. Even zvaaiita naIsrael Old Testament riri rudzi, ukava nerevelation zvinhu zvinoshanda mulife yako nhasi. Saka kuchigona kuparidzwa Old Testament kuvanhu vari muNew Testament kureva kuti we got a new revelation upon the earth. But ndokuita vamwe vedu vakati munya but chandakavadira vabvuma kuti chikafu. Havana kuti idombo vakati munya. Kureva kuti vari kuziva kuti chinhu chinodyiwa. Saka munya zvaunoitwa tsano unodziiswa. Chinodziisa chi moto wandiri kureva chi mweya muchena akauya pamusoro pako. Nokuti inzwa Jesu anoti mweya wacho uri pamusoro pangu kuti ndiparidze Evangeli. Otovhura kuna Isaya. Iye Jesu ane mweya pamusoro ovhura kuna Isaya. Iwe oti wandibata zvokuti handichada Isaya, ndotaura ndiri inini. Zvotinesa kuti waura. Jesu mweya woenda pamusoro otanga kubata Bhaibhira, hanzi mweya wacho uri pamusoro pangu achivhura. Zvanzi akapiwa Bhaibhira, iye ane mweya akatambira akavhura akaparidza. Mumwe ndobva abatwa nemweya iwo ndobva atisiyana inavo. Wakaipa achiziva kuti combination yespoken word neritten word ndo inopa munhu maresults. Let me show you. Mukadzi anonzi men akapiwa spoken word naangel Gabriel kuti uchava nenhumbu uchabereka. Kunoberekerwa yanga isisiri spoken written word mubhuku raMika 5:2. Referema Juda nyangwe uri mudiki mauri muchaberekerwa. Kuda kuti mukadzi ane nhumbu akasaziva zvakanyorwa anoberekera kusiri. Tine vanhu vakatakura zvemweya vanoramba chinyorwa chemweya. Saka uchiona vachizoita zvisiri. Mweya wakavabata ndiyo nokuti chinzwa danger. Vadzidzi vaJesu James and John vanonzi the sons of thunder. Chikonzero Jesu aida kuenda muSamaria kunoparidza. Vanhu ndokubva vaita nharo. Ava ndobva vati Ishe danai moto. Zvavari kutaura izvi muBhaibheri zvirimo. Vanhu vakambotadza muSodhomu neGomora, Mwari vakadzikisa moto. Vanhu vakambonetsana naElijah, Mwari vakadzikisa moto. So these guys vari kukota scripture but havana the right spirit. Jesu ndokubva ati what manner of spirit do you have? Yet there are people taken from the scripture. Mwari anorivhura ane mweya usiriwo. Zvimwewo. Thank you. Gogoita abatwa nemweya asisade nekuvhura kwacho. Inzwa danger yekusaribata shoko raJehovha uchiti ndine mweya waMwari. Ichi chinhu chakafanana nemabhureki. Mweya empowerment isimba. Simba rinoda control. Wanonoka kubasa kwasvika parengi ukaona pane kombi
yonzi inomhanya chaizvo but kungoti haina mabreak unotosarudza kurova basi. It's better to be late than to be the late. Uri kuti speed ndaida but control hapana. Saka uchaona kuti vazhinji vanoflowa muzvipo zvemweya vachiramba shoko raMwari vanoguma muzvivi zvinotyisa but vaimboshandira Mwari. Tozotakarepa 6 but aiprofita singaite. Wanga usiri mweya waSatani waMwari akazoramba control mushoko raMwari. Nokuti ndori nokutsiura manje kuti itsana hitwe nokuti ndwa mweya wekuprofita unobata pamunhu but munhu uyu anofanirwa kubatwa zvakare nemuridzi anokupa mweya iwo akanyora shoko iri. Control chinhu chakanaka chikaitwa zvisirizvo chinokuvadza. Mapiritsi anoshanda ukaanwa munguva yausina kutaurirwa ukanwa ese kusema uri suppose kuanwa 2 unorwara nezvinoporesa. Nevanhu vatambura nebhaibheri why harisi kudyiwa zvakanaka, havasi kuita rightly divide the word. Rega ndikuti wese atendeuka I believe God for a house, I believe God for a car. Ko Mwari wacho iye kuti ambokugara iwo wakutodawo pekugara kudhara iye kuti ambogara mauri ndoda towana imba yacho. Unoziva here kuti imba iyoyo ikauya wonoigara iye asiri mauri ngwarira kuita mhosva muimba yaMwari. Kune munhu akutakura vakadzi nemuta yakakomborerwa naMwari hamuna mubvira mamunhu akaonekwa negirlfriend mumota yaakaropafadzwa naMwari. Kurati blessing ikatangira control idanger. Blessing ikatangira control nokuti nzwa chinoita kuti munhu abereke kana akura, nokuti kana akura ndopaangashandire zvaari kubereka. Kumahumbwe ndaizviti baba ndabvira ndabereka. Mwari vaitonzwa ndichitaura kuti ndini baba wepano. Chinopa munhu kuva nevana akura kuratidza kuti kana wakura zvawaakubereka une simba rekuzviprotect. Kuna kuti uchitokura so Mwari aitoziva kuti uya achava nevana. Saka vana vako havana kuuya nokuti wakura, aiwa wakatanga kuoneka pawakakura nokuti Mwari vaiziva kuti this is the right time. Mutenda akasakura muzvinhu zvaMwari but akafarira zvaMwari achava disappointed, acha backslide manje manje. Tine vanhu vari kubhirivha kuti Mwari anoita zvakati but iwo havana kumira muna Mwari wacho achavaitira. Mwari anogona, haana chaanokundikana but kune hondo yekwaIsraeri yakatadza kuuraya Goriati Mwari aripo. Hondo yekwaIsraeri yaitungamirwa naSauro yaiva hondo yaJehovha yaitadza Goriati. Chikonzero revelation yekwakaiswa dombo hapana but ndo vanhu vaMwari here hongu. Church kana ikatonzi Church of God ikashaya revelation inoramba iri Church of God but only losing not. Kana mukatonzi vabati vaJehovha mungangodaro musingabate naye hauye nekuda kwezita iroro. Karekta yako ine zvainokupa zvisingawanikwe neprayer. Ndikanamata kuti I believe God upenyu wangu anofanira kuenda kujeri, ini ndiri tsotsi ndinoenda ndichibelieve. Tinokutendai nekuteerera vhangeri mazvita. Ini Mwari vakukomborerei vakuitirei nyasha mazvita.